I don't want peace. I want problems always. Mamgozi. Tamuka ndikundoroshanisa toilet vedwe. Ko rendi makabhadhari. Zvirendi zvine chekuita netoilet here. Ndaitotsvaga pekubatirai. Ayo kana musina kutobhadhara rendi muteredha mupindezvo. Samunoitira ubishi wenyu mumahara usingakupei mari yerendi. Bamunini musadaro kani bamunini. Ndipei rendi. Imi mungada kugara pamba pavanhu muchizadza teredha yevanhu mahara musingabhadhari rendi. Bamunini. Ko ndikafanira kupai hafu bamunini. Onai bamunini. Ndaiuye kahafu yacho mukuita zvekutamba kaimini. But pa toilet mungadai mandibatira zvimwe bamunini please. Ambuya makutononoka manje mukutoita zvekutamba. Alright, it's okay. Ungogara pamba pavanhu ukuita chibhishu hachisubhadhara siyaka. Mare mare. No, I have 5 years and I still don't have 0 10. Oh, asa kama kona. Ai, mudandi pindire rendiri mona ima mai. All right, thanks. Ukupindira. All right, saka nini nganda ngombozvibatsira. Nini makutowanza mutauro home. Saka nini ndingakubudanisa muzopinde imi. Saka ngomira ipapo 2 minutes. All right, ndinga huko next door.